E makatsukunya maswera bho here? Hede, iwewe manje kundisweresa inini zvamboita seiko nhasi? Haa mhodza, ungandosweresa wani nayo mani. Hayi bvapa, iwewe ndikatoona uchindimhoresa kudai soka ndotoziva kuti pane chinhu chaunenge uchida kwandiri, saka taura tinzwa. Haa zvamhodza futi amana, munotombondida here pamba panapa umana, kana kuti nditori nherera ndine vabereki? Nguva dzese munondida kundidzipisira muchindisa mukona. Haa umana ka. Haa nhai Profesa Katsukunya, ko apa ndakuita sei inini? Ye dhedhi vako ava ndovanokuisa pakona, kwete inini. Ehe ndizvozvo, handiti dhedhi ava ndiidere kudhara ndakanoidhabhura sikiri ravo mudhara Katsukunya. Aiwa Pythagoras mwanangu, haisi nyaya yekuti havakude kana kuti chii, but kutiona vachikutsura kutoratidza kuti vane rudo newe. Dai vasina rudo newe vaingokusiya wakadaro. Haa mhodza, muri kuside kwangu here mupamba panapa, kana kuti muri kuside kwadhedhi, kuside kwamudhara Katsukunya anondinisa moto pamusha panapa he? Ndagara ndiri kuside kwako Oshomole mwanangu. Sorry handika chisekerera boy boy. Oh right. Mhodza nzwai kamunzwe. Tine kaona prayer kakuchechi kwedu, saka tikunorara ikoko. Kuchechi? Wakazotanga kuenda kuchechi rini iwewe Oshomole? Ye? Ah, ndobaya kuchaspero ini mhodza. Munoona chii? Dai mutori nenguva onendise mwana wenyu teenager ari kuyaruka ka. Maitozviziva zvinhu zvese izvi. But pamba panapa hapana kana ndombondicheuka. Imi moms mune muri busy every day muchienda kumbare nematswanda enyu. Muradho nekuside kanenge ari busy negarden rake. Fluoride what what. Saka hapana ndizvozvo. Oshomole usapopote kani mwanangu. Uri kuda kuti ndife neBP here pamusha panapa? Kuchechi kwacho kwaunoenda kunonzi kuchii mwanangu? Oh, kunonzi kuDCC. Yezvo, ichechi rudzi iyoyo nhai mwanangu? Hadzisiridzo chechi dzemasatanist here idzodzo? Haa maya mhodza, ilokari yemurokesheni medu munomu inonzi Digos Church of Christ. Okay mwanangu, I'm just happy kuti uri kuita zvechechi pane zvinoita ana kurungai zvekuswera vachiputa mbanje. Saka une mari here nhai mwanangu? Haa maya, ndikunda ndisina ini mhodza. Nditongofunga zvangu kufamba netsoka maiziya, ndotongosvika ikokoko. Then kana vamwe vakudya ka, ini I think ndichangodya hangu mweya maiziya, ndichitongonamata ndichidya kudya kwemweya. Ko hanzi kane bhaibheri, men shall not live on bread only. Manje zvinozoita here izvozvo nhai Pythagoras mwanangu? Tora $10 iri pacoffee table apo, ozonodyawo. Okay mhodza, munozoti chika, Mwari akuitire zvakanaka mukati memazuva enyu, mukati meupenyu hwenyu, mukati mekurarama. Amen and amen Prophet Katsukunya. Iwe iwe, kasi kwanyepa kuti chimwana chako chararepi he? Ndachida kuchituma mai manje apa, manje ndikuona chirimo pamusipe macheni. Chararepi ndinyepe? Haa mukuita noise uko muchindimutsira mwana. Apa takanetsana. Seko muchitange munhu akakurira kukomboni baba imimi. Noise too much. Iwe iwe, haikona nditira umaba wazwa. Kasi kwanyepa kuti chimwana chako chiri bogoredziwa pachiripi. Ndinyepe izvezvi. Akarara ku all night prayer kuchechi kwavo kuDigos Church of Christ. Ah iwe iwe chiri. Idi hwii. Idi gogogo. Wakamboizwepi chechi inozita rakadaro iro rame washomore he? Handiti kwanoti kuDigos Church of Christ ndo kwavo kubheswa nenoputa manje nomutoriro uko. He? Hinda uchinyepera vanhu zvinhu zvakapusa iwe. Wakabhodekera vanhu chimwana chakocho. Ai. Hii, manje harinyare kunyepa ipapa. Gogogoi, mune vanhu here mudheni umo? Ehe, modzana-dzana ka mudheni imomo kuti madoko vapindira. Tichiwewe. Waita basa mwana wangu wabva wauya. Ndiri kutotaurira baba vako ava kuti wanga warara kuchechi ku all night. Ivo vakuti hee hanzi arara kugaza. Vaudze kuti warara kuchechi mwanangu. Iwe Shomore, wakararepi he? Kasi kwaninyepa sanda kubanzura apa. Ndakanorara kupi? Ndakanorara papiro mdhara, piro mdhara, hona karangizha. Iwewe mdhara iwewe, iwewe unogona manje mdhara iwewe. Mdhara unogona kuti chikwa iwe. Ukuita seko mdhara iwewe. Moudzana udzana ikoko mdhara, mhene ikoko. Oh, wazviona ka? Ndozvo ndandichikunyepa izvi. Chinge kunda kunyepa wani. Naiwe Oshomole mwanangu, une shuwa here iwewe? Uda kundipondesa nababa vako here iwewe? He? Inga waiti uri kunorara kuchechi wani nhai mwanangu. Wakatodhakwa nemadrugs kaiwe. Kuchechi mhodza ka, honai ka, panoti kuchechi papo mhodza, Jesu akatuma Jona kuNinivha akanokoromora, akanomedzwa nebhirimu, ndati bhirimu mudhara, ndo panohoveka mudhara. Honai ka mhodza. Ukuti chiko mudhara Katsukunya, ndati pamadomasi papo mudhara pa fluoride. Ukuita sei kwa iwe? Ya idi hwi. Ya imboitai. Handi ndimuka kutunhidza vanhu venyowa. Ini ndichareketa bai ndakundoringa. Itai tone. Nana hasa changu chimupape chobhora chiripo ichi. Ndoicho ndicharera zvakanakitsa. Zvaushomore zvinchadoda kuzvizwa ba. Ndageza maoko inini. Uita seiko mudhara Katsukunya? Geza maoko yaabho futi. Vape dhishi ka mhodza, dhishi kani. Haa mhodza munobhowa imimi. Munobhowa. Dhishi.